geva netsotsi Emerson uri geva takatumira mbavha geva matsotsi hurumende yembavha sekuru wakadiko DJ Holy makasimba here sekuru makasimba here aiwa ndiri mupenyu muzukuru kwakadini mhuri newinter iyi aiwa tiri nani chando chete ndo chiri kutikwadza izvo aiwa ndinotenda muzukuru kuno tiri kungodaro nendima asi kugara pasi tiri kungoenderera mberi nebasa ndiri kunzwa vazukuru venyu vari kutenda zvisingaite ende vari kufara vatiri kupa manhamba kuno vari kudzoka vachitenda vachiti mukoma Holy aiwa tiri kutenda sekuru Tembo vari kutibatsira aiwa ko zvinhu zvatakatumaka muzukuru zvokubatsira izvi asi zvinhu zvokuti unongomuka wakuti nhasi ndaakubatsira katori kaprocess kanoitwa bvura mwana achiberekwa achikura vanhu vanototi mwana uyu maitiro ake akasiyana nevamwe vana mwana uyu mafambiro ake akasiyana nevamwe vana nekuti panenge paine zviri pauri zvaunenge wakaberekwa nazvo saka kana wakaberekwa uri nechauinacho pamiri pako naMwari nevadzimu zvoreva kuti zvechokwadi panouya dambudziko unoita nemazvo saka kuno vanouya vachitaurira kubatsirwa tataurirana tanzwisisana muzukuru ini ndinoita basa sezvaunoziva nekuti dai kuri kunzi ndinoita zvinhu zvenhema dai vasingazodzokeka kwauri vaiti DJ Holy tiri kutenda dai vachitoti DJ Holy tiri kuchema asi kuti uya vachitenda kuratidza kuti basa riri kuitwa sei riri kubatwa ende zvechokwadi kuno handina rugare nekuti kana kuti ndinwe kapu yetii handikwanise nekuti vanhu vanenge vanosvika pano vari pamafoni vari kunoka varayirwawo nemumwe munhu unongoona kana munhu uine dambudziko unotoita zvekutobvunza uchitorayirwa endai kuna nhingi saka kunosvika vanhu vanobva kure vandaa ndisingambozivi kuti vanhu ava ndichataura nemamwe marudzi hakusi kuti maZimbabwe anouya kudari marudzi ose anouya kudari vachida kuita sei kupona ende vazhinji vacho vari kuponawo vachitotendawo zvakafanana ndaitwa nemumwe musikana aitotaura musuna ari kuUK aitoti sekuru kuda kuti ndikuisire ndipei postcode yenhingi DHL toda kukuisira ijaketi riki ndakati ndakatoritumirwa picture rine mvere zvanzi sekuru ndoda kutenda zvinhu zvake imba yake yastable kubasa kwake kwaakumufambira saka ndakatoona kuti saka vanhu zviri kutovaitirwa zvechokwadi zvichitoita sei vachitotenda ukaona munhu achitoshuwira kuda kunditumira jaketi rewinter kubva kuUK achitumira kuno kusouth zvoreva kuti vanhu vari kuita sei vari kufara aiwa tinotenda sekuru murambe makadaro right zvisinei nyaya huru yandakufonerai ndeyekuti vamunangagwa vakasaina camp 3 ende vana veZimbabwe vari kubvunza kuti nai DJ chimbodzosa sekuru Tembo pachirongwa tikurukure navo uvabvunze kuti havana chavari kuonawo here mugirazi ravo zviri kufamba sei akomana sekutemba yamaitaura sekuru tinosvika here zvinhu zvamira zvakadai so alright muzukuru nenhingi vakazosaina nezuro ndakangoisirwa mameseji asi handina kuzoverenga kuti zvanzi kudii asi vanhu vari kuti zvakasainwa zvakabvumirwa sekureva kwandakaita muzukuru palast interview ndichiti nyaya yakuenda pakaita sei pakaoma sezvo vanhu vari kubvunza ndichivhenekawo pagirazi ndakati September asi zviri kuratidza kuti zvichaita earlier than September nekuti enga yabuildika enough tichitarisa kuna General Chiwenga kubva nezuro vanhu vese ivavo havana kurara hapana ari kufara nenyaya iyi saka zvakaitwa nezuro kunonzi kudira moto kudira parafini mumoto saka nezuro zvakaitwa naEmerson mudambudzo kwaiva kudira parafini mumoto remember ndakaudza kuti pane ticking bomb reenga yemaZimbabweans richashamisa pasi rose vanhu yes vanodeedza kuti maZimbabweans are weak men vanotya vane fear hatisi kureva kuti pakushanda tikura pakufunga vanhu vanotaura ivo pasi rose kuti maZimbabwe amagwara vanotya aiwa maZimbabwe haatya
vanhu vanga vangori nedzidzo yekuti izvi zvakaipa izvi zvakanaka. Asi zuva richazonzi munhu ane ruzivo agumbuka akushandisa enga izuva rinotyisa, nekuti musi uyu musi watichaona chisingaonekwe. Sezvo ndakataura kuti uchaona musoja achityorwa mbabvu nemukadzi ane nhumbu akabereka mwana kumusana nekuda kwenzara. A hunger is dangerous weapon than magrenades than mazitenga awaya, nekuti munhu apindwa nenzara mubhonzo. Mwana wechikoro muform 3 anouraya musoja nemupurisa kuchikora kuurayira kambera kuita kupwanya pwanya nekuda kwenzara. Hatisi kuti tiri kukudziridza hondo munyika, asi ndikuda kuonesa kuipa kwenzara, kuti nzara painosvitsa inochinja munhu kuva beast, inochinja munhu kuva monster, inochinja munhu kuva kutyisa. Fiye inobuditswa nenzara mumiri memunhu. Munhu akapindwa nenzara yakakurisisa anova nekusatya kuhombe, kuri ready to even to die. Saka ndichitarisa pagirazi nyaya iyi any day vanhu vamucha, haisiri nguva yekuti unogara usiri online, haisiri nguva yekuti unogara usina data, haisiri nguva yekuti unogara usina kuchaja phone, nekuti pauchazoda kuda kuchaja uchangoona nhengi Facebook yese, matelevision sekureva kwanikaita, panengori nemaziface earmy, emazisoja, maziface evanhu, nekuti nyika yakutorwa nemilitary. Izvo hazvichada muprofita, hazvichadi sekuru Tembo, hazvichadi venguo tsvuku. Izvi zvakuda kuti ugare munhu uri online, nekuti nguva yacho yaita se yakwana. Kumusoro uko hakuna rugare, hakuna kurarwa, nekuti vamwe vaiexpecta kuti pamwe pachave nehunyarikani hwokuzongoti maelection ngaachiitwa, Mnangagwa ngaachipinda pamaelection. Saka zvavaita izvi vadira parafini mumoto, nekuti vanhu vese vari surround Mnangagwa, sekutaura ndikaita hapana kana munhu wani anombofarira, nekuda kwevanhu vaviri vaanofamba navo, Tagwire naWikine Uchivayo. Those two people vakagadzira many enemies for Mnangagwa. Dai vanhu ivo vanga vasipo, Mnangagwa aikwanisa kusurvive achingopomera Mugabe mhosva. Handi muri kuona Mnangagwa option yake yaive nayo yaifanira kungoramba achipomera Mugabe mhosva, kuti Mugabe ndiye akakanganisa, indira kutozama wokugadzirisa. But vakomana vaviri vakazouya pamberi pavari kukondora Mnangagwa, Tagwire naWikine, vakatadzira Mnangagwa forever. Ende musi waachazenge abviswa Mnangagwa achatozozviziva kuti vanhu vaviri ava ndo vazoita kuti ndibviswe. Vanhu ava vavengesa Mnangagwa to double extent. Aimbenge akavengwa zvake zvenyaya dzekunzi guku rahundi, but apapa avengwa nenhamba refu, avengwa nevamwe vanhu nekwaanobva chaiko. Mnangagwa kwaanobva kuna Zvishavani hapana ari kufara nezvekuitika. Vanhu munotenga dzimba mumaZimbabwe oita kuita kurara vachinaiswa nemvura, kurasirwa hembe muSouth Africa, kuitwa rengenya, chinhu chisina nebasa rose, mari yenyika ichinotambiswa. Saka zvese izvozvo ndo zvazokonzeresa kuti kupu yatiri kutaura iri kubuda pagirazi kuti ichiitika. Ende paichaitika muchaziva kuti magirazi edu aya haanwe doro, haadhakwe, haaputi mbanje, anenge achitokuudzai zviri ahead. Saka zvokuZimbabwe zvokuti 2028, 2027, 2029, 2030 dzangovawo nyaya dzemumaraini. Vanhu tangomirira kuti mumuke muchiona military. Chiwenga ari kuita president, handikambeni revanhu, handisi munhu wezano, ndiringori chizvarwa cheZimbabwe chinoda kuona vana vemunyika vachigara zvakanaka neupenyu hwakanaka, vanhu vachirumbidzana, vakadzi vachirespectwa, varume vachirespectwa, vana vachirespectwa. Tarisai kuti muZimbabwe wangova bhonga waenda nekuku, vanhu vangoita kunge mapenzi. Hapana munhu ari normal operation muZimbabwe nekuda kwehanga. Ende nyaya iyi hatisi kuzoregeza kutaura, ende hatisi kuzonyararidzwa. Asi kana iri Zimbabwe, munhu wese yakatofirwa nababa, munhu wese andori nababa vakafira Zimbabwe. Saka hapana munhu kuti anonganyeperwa kuti uchaurayiwa uchapondwa, woramba uchinzi ita 100 years dzekubvuma kuti ifiye kuti uchapondwa uchaurayiwa. Saka kusvika rini
Saka vanhu vacho vakambosikirwei? Saka maZimbabweans acho seiko akanzi naMwari kune nyika inonzi Zimbabwe kana vanhu vacho vachisvika pakungofa pasina chinhu chinoitika kwavari, pasina upenyu hwakanaka huchawanikwa mavari. Saka pari zvino zvindoda kutenda General Chiwenga nezimweya ravapinda ratiri kuona pagirazi kuti zimweya iri ndo urume hwatinotaura kuti varume. Saka chiratidza kanyika yako urume hwokuti vana vachengetedzwe, tsika dzevakadzi dzibvumirwe, chikafu chipiwemo vanhu. Handinwa vanzi vanhu vadye vachiguta, makliniki zvinhu zvifambe zvakanaka. Tisaone munhu anoenda kuSouth Africa kana one. Chishuwo changu ndechekuti one day tinenge tichitorova munhu anotaura kuti hanzi kuda kuenda kuSouth Africa. Panofanira kunoitei kunhu kwatinodzingwa, kunhu kwatikakuwadza. Toti nyika yedu inake, vanhu vagare vano munyika medu. Hatina nidhi yekunzi muZimbabwe anoenda kuDubai kunoitei, unoenda kuUK kunoitei, kuna ani waunoziva ikoko. Nyika yedu inyika yakanaka iri kungotongwa nevanhu vane hutsinye. Sezvo ndakataura kuti yakashayiwa amai. Unodaiwo kuziri yaiva amai vane rudo, vane brain, akazvara matwins, achitenda Mwari kuti Mwari makandipa a blessing of twins. Makakosha, ndinokurumbidzai, ndichachengeta nevamwe vana veZimbabwe yese, kwete matwins angu ega chete. Dai kuri kunzi Xavier akati dai pasina problem, dai Idi akatopinda achinanga muforo, akabva asvika achiopoza kuti azvizvi zvaitwa naMugabe, ndakuvaka nyika yangu, ndakuchengetedza vanhu, toita zvinhu chaizvo chaizvo, pasaitwe zvokulutwa zvinova kutonouya nezvimaidea zvokurwadzisa vanhu more and more. Every day vanhu varwadzisa vanhu nepain. Unopa vanhu mamota, unopa vanhu mari dzisingasvike kuvanhu. Zvakafanira uyo akati adoneta mari yemabhazi, mari dzavo hadzisvike kumapuwa. Vanhu ava hutsinye hwavo, mari dzacho dzinonzi kwaitwa zvakati dzinongoperera kumunhu akaguta. Hapana mari yakabviswa neZANU-PF ikasvika kumurombo. Hapana mari yakabviswa neZANU-PF ikasvika kune chirema chinobuda pana great man. Mari inobviswa kuZANU-PF inongonotengeswa mota, inongoendeswa kuDubai, inongoendeswa kuzvimateki kunogadzira zvimahips zvepfambi dzavo chete. Hakuna mari inobviswa pana Zimbabwe itori convinced kuti hanzi Wikine vakabvisa 1 million. Kuda kuti vanhu vanyarare nezveCape 3 kanga kari katrick, kanga kasina hungwaru, nekuti vanhu vachirongorara panze kuCape Town, vanhu vachirongorara panze kuDurban, vanhu vachirongorara panze. Saka hapana ka 1 million yakabviswa. Nyangwe yakabviswa kainongoendeswa kune imwe mbavha. Hakuna chinhu chinobviswa kuZANU-PF chinoenda kumurombo. Chinhu chinobva kuZANU-PF chinoenda kumupfumi agara akaguta. Ndosaka vanhu vari kuti kusiko japreza, kusiko japreza. Ikaka ndo maruzi eutsinye. Maruzi eutsinye haufanira kuita kachakanaka. Chakuita chakanaka wamurebel. Ndosaka uyo anongoramba ingopuwa mota, birthday mota, birthday mota. Saka munoti enga iyoyo paino explode, pane chakanaka here, panotofiwa muzukuru. Asi vanhu avari kubviswa, vamwe vachatiza vesa, vachange vakuita sezvo zvinongoitwa paG40. Kana wakanga wakangotaridza, ndakakuudzai ndikandidzokorera muzukuru, zvaingoitwa Mnangagwa naGrace achipopoterwa zviyazvi, zvaipa pastage achinyadziswa achiitwa se, ndo the same thing zvinongoitwa naChiwenga. Handinopanzvisa. Saka zviri ngodzokorodza the same history zvakaitika in the past, zviri kudzokorodza zvekare. Saka mamiriro akaita nyika yedu ndeyekuti kupu iri kuitika any day any time. Munhu ingogara wakamirira kupu. Zimbabwe yatova hondo ichaitika ipapo. Pane kadestabilize kachaitika patakataridza kuti ana South Africa news dzichatombochinja. News dzakumbochinja zvana xenophobia zvakuvhariswa. Zvimanews zvekunzi kwaitika chakati, zvekunzi kuitika kuIran, vanhu vakumbokanganwa nezvaizvozvo. Vanhu vakufokusa nezvepaZimbabwe, SADC region. Nyika 1 yakonzeresa kusheka kwe the whole region ndo yakutariswa nemunhu wese. Saka Chiwenga ari kuzobvisa Mnangagwa by force, by Kenya, by militarily. Either uri kuzvida kana kuzvida, either wakapuwa mota kana kuti hauna. Zvinhu izvi uchazviona, ende uchaona paNational Sports Stadium, red carpet. Chingoro cheche chaifamba Mugabe achiwevha cheche, uchaona Mimi Baloyi nemurume wake vakakrosa chibelt cheche.
rimwe zuva uchange uchitoona inini zvichiitika paTV, umboti Sekuru Tembo vakazvitsanangura, vakaripita 2 mainterviews. Takazviona, takatozvionera, girazi rakatozvibvuma, tabvumwa negirazi rangu rechivanhu. Hakuna akaramba nokuti zvose zvarikataura mese makazviona zvakaitika. Saka ndo mamiriro akaita nyika yedu pari zvino. Saka vanhu ngavabatane, kusave nefiye. Vane vabereki vavo mumisha haikonai kuendeswa mumisangano, haikonai kukoperedzwa nokuti pachazama kumbunyikidzwa vanhu. Zani inoda kuzama kuda kupinda muvanhu. Imi ngogarai mamisha menyu, haikona kunzi mubereki wako azoonekwa ari kugrowth point achiitiswa zvimamiting zvenhema nembavha dzeZANU-PF. Vabereki vako ngavagare mumba, vana kana kusiri kuchikoro ngavagare padzimba. Zvekufamba-famba nguva yatiri muZimbabwe pane zvichaitika, kunenge kwaane masoja, ukabuda offside unorohwa, nekuti masoja hapana ari kufara, munhu wese hapana kufara, mupurisa anyone. Vanhu vari kufara nezvekebhu yacho, kebhu 3 vanhu. If tingangoti 4-5 netumwewo tunozonongwa ana Tungwara, vana Tino, vana Topana zvinozonongwa, asi vanhu vari kufara 3 chete muZimbabwe. Emerson Dambudzo nemudzimai wake nemhuri yake, kouya Tungwa anzani uyu weTundebvu Tuchena, Tagwirei nemhuri yake, kouya Wikineri nemhuri yake. Vanhu vatatu ivava ndo chete vari kufarirana nezvinhu zvese izvi. Asi vanhu vari surrounded them vari kungudza kuti vana naChris Mutsvangu, vari kungudza kuti vana naNhingodheka, vana Opa Muchinguri. No, vari kupandukirwa. Vanhu vese ava ndevachiwenga. Ese mazuva ano unoona vachifamba naye rinonzi rimwe zitsvuku iro rinombotumwa kunze kwenyika. Vese vavo vanhu vachiwenga, vakangomirira zuva. Chimunangagwa ringosara ari iye naWikineri naTagwirei. Saka Wikineri achatizawo akadai, Tagwirei akachatizawo akadai. Vakatadza kutiza vaviri, pane 1 achasungwa. Then Munangagwa achangonzi ngabve munyika, ongoti ane dzimba kudhara kunze. Zvakangoitika izvo, same process. Chiwenga rotopinda nevanhu varo, rakutobuilda nyika. Saka pari zvino Chiwenga munhu achagadzira kuti ane mukadzi ane mwoyo wakanaka. Zimbabwe hakusi kuti it's about the part kuti anzi ZANU kana kuti MDC. Isinongoda munhu anogadzira nyika, vanhu vofara, vanhu voregedza kuenda kune dzimwe nyika chete. Hapana maZimbabwe izvo zvavanomboda. MaZimbabwe adangomuka uchienda pabasa, paindastry, uchidzoka manheru, paundi pamba pako, pane magetsi, pane mvura inoflasha, pane sewage system inorana chete. MuZimbabwe hasi kumboda kuti anzi ndoda kudhiraivha Lamborghini. Adangoti mwana wake aende kuchikoro, achidzoka mwana ari pachikoro chiright chine maticha asina kuboyikota, pasina mastrike ematicha, pane malessons ese akakwana, kana pane malaboratory, pane zvese makombiyuta zvinodzidziswa vana of nowadays. Nekungodzokera kumba, nekunoona pamba pari right, magetsi aripo, mvura dziri kuita, pane chikafu, firiji ine chikafu, mukadzi ari kuenda kubasa, murume life iri normal. Maybe wavashanda vabasirana mukadzi nemurume vatengoka mota kavo vachitorarama upenyu. Hapana munhu ari kubuda mazibhillions. Mwana akarwara oenda paclinic, anosvikobayiwa jekiseni riripopo, mapirisi ake, mwana otodzoka pamba. Zvinongoitika kuSouth Africa, ndo chete zvinofanira kungoitika kuZimbabwe. Then hapana need kunzi ZANU-PF kana kuti MDC kana kuti wochichi. Paringodiwa munhu ane mukadzi ane mwoyo wakanaka chete. Nyika haina basa nekutongwa nevarume, hatina basa nezvazvo kuti varume chete. Pari kudiwa munhu anotonga ane mukadzi ane mwoyo wevanhu chete. Mupresident haana basa, mukadzi wake ndiye ane basa, nekuti ndiye ane mwoyo wokubereka, ndiye anoziva kurwadza kunoita kubereka, ndiye anokwanisa kuudza murume wake kuti murume wangu tiri kuuraya vanhu nenzara, murume wangu apo nepapo hatisi kupaona apo, murume ndoziva kuti unowandirwa nemaofisi. Saka pakashaya mukadzi anoona chete, nyika inoenda mudondo. Ndokusaka tiri kutemba nezvitaurwa neGirazi kuti Chiwenga ndiye president, nekuti Chiwenga achanga ine mukadzi anoona, anokwanisa kuonera mapotholes. Zvino mapresidents anga aripo angasiri kuonera, kana Grace anga asingaonera, mukadzi auye mupfupi uyu haasi kuonera. Saka tiri kuda mukadzi anongoonera 1 chete, 1 Zimbabwean woman anoonera chete, then nyika yanaka. Varume havana nebasa vese, timu rese vaisi vari kunzi ana nhenga havana nebasa.
munhu ane basa mukadzi wapresident. Kunzwa here muzukuru? Tikaona mukadzi waDJ Holly ane inosvika 26 nyangwe iwoyo ukafa. Kunzwa here? Broadcast yaDJ Holly ikaona mukadzi ane mwoyo wakanaka haisi kuzofa nyangwe DJ Holly akafa, inongoramba ita sei ichienderera mberi. Saka pakashayikwa mukadzi akari right ka broadcast inofa. Saka nyika iri kushayiwa president ane mukadzi ane brain ane mwoyo wokubereka, nokuti varume isati zvare. Saka vakadzi kai ndivo vanofanira kutonzwa tsitsi. Saka kana vakadzi vacho vasinganzwe tsitsi, nyika yacho inogadzirwa nani? Tosakati kuti ngavabviswe pakusvika paonekwa mukadzi ari ane mwoyo wakanaka, akabereka, akazvara, akaenda 9 months, anoziva kurwadza kwacho kwepurisa. Hatikuzive kazvinongonzi nhombo inorwadza. Saka kana zvakadai vakadzi vakaita sana mai Mnangagwa vari president vasinganzwe tsitsi, saka kazvoreva kuti inhema kadzinotaurwa kuti nhombo hairwadzi. Handito zvatinongonzwa kuti nhombo vakadzi vanorwadziwa nenhombo, vakadzi vanorwadziwa nenhombo. Saka nhombo yacho kairwadzi kana mai Mnangagwa vakagara paipe vachitoti zvinhu zvise zviri right. Wapanzwisa muzukuru? Saka tiri kuonesana tichifanana nemafacts, tichitarisawo zvakare nezvinoitaurwa neGrazi kuti munyika vanhu ngavasachirega kuita noise kana kurwisana. Imi idhei rangomirirwa, vakuru vatopa decision, Chiwenga nevanhu vake nemilitary decision yakatopiwa. Vanga vakangomirira this mistake. It was a big mistake yakaitwa neZulu, big blunder. Saka vanhu vanga vakangomirira kuti achaitiri that mistake, and you proved them wrong. Indini hakuna endai munorara, akatotaura kuti endai munokotsera kana marwadziwa. Kana warwadziwa indondozi enda unorara. Kana warwadziwa enda unorara worota uko. Wakarara uri kusero. Wozomuka wakuanza kufunga bho, wamuka wakufunga bho, uchadzoka kwatiri. Anokunzwa mashoko awo. Saka mamiriro akaita nyika. DJ Holly Zimbabwe haina kuurayiwa nekuda kwekuti yakashayiwa leadership, yakashayiwa amai, yakashayiwa a lady. This is deeper. Kana ukaenza secha muzukuru zvandikuti this is deeper. Zimbabwe haina kushayiwa president, yakashayiwa mukadzi. Dai Grace akaita umai, dai tisiri pano. Handinogona. Saka uyo Zeri akanga akatozvidzidzira kudhara. Hatizonyanya kumujipisira nekuti tinoti kaskira akakaona kupi kuna Grace. Saka akangosvika wangu adhopta kuti ndida upfekawo magucha aya. Haana kuda kutarisa zviri paground. Akanga ine competition kuti ndatazovabvisa akainda akunoenda papenda. Saka ini ndaakuitawo zvangu zvandinoda. Handimapaona. Iwe waita zvemaguchi sakuitawo zvimwe mutoo. Wemabhago kuti anoenda kuDubai. Iye Grace aiva nemutoo wake. Saka tiri kushayiwa amai, ende dai kuri kunzi mukadzi waNhingi waChiwenga anonzwa Nhingi post yedu yanhasi. Please kana azopinda pachigaro aconsider zvinhu zvatataura izvo kuti nyika iri kushayiwa amai. Varume havana nebasa panyaya yeZimbabwe, amai. Nekuti munhu ane mapowers ndaamai Mnangagwa. Nhasi vakataura kuti apamba pana pasadza vachipopota vachidonhedza matrays idi anotodzikana. Vakati aiwa so toita sei, saka pogadziriswa sei. Nyange murume uri military, nyange uri zisoja, Samson David anza Samson ndiana Delira raitotyisa zmunyiroro, but Delira akaita sei akarigona ingawa. Saka mai Mnangagwa vari kutadza kurigona papebhinya kuti ridzikame bhinya riite zvinhu zvinovaka zvinofadzwa nemunhu wose. Saka nyika iri kuda amai. That word ngarifambe kuti Zimbabwe iri kuda a good mother. Chete nyika inogadzirisika. Aiwa, ndinotenda sekwe. Ndiwo mashoko angu. Saka kune vese vanoda kubatsirwa, vanoda kufona, takataura kuti kana uri munhu ane dambudziko, haikona kuti ukafona kakanhasi kana kuti ukafona 1 call haumbva warelaxa, uri iwe une dambudziko. Sekuru Temba hasiwo ane dambudziko, iwe ndiwe une dambudziko. Fona, isa mamesera, sekuru batai foni, mwana arwara, taura nyangwe ndiri mudare ndotoona kuti maitiro ari kuita fona munhu pane chiri kuita, ndotobata foni. Saka vanhu vese haikonai kuvhiringwa nezvinhu zvepasi rino, asi ngatigadzirisei zvinonetsa nekubatana nekuvaka tiri pamwe chete
nyika yedu yakunonaka. Mukadzi akuuya anonzi Mibaloyi achafadza mose. Mukadzi akapindwa naMwari, akatrena, akaenda kunzvimbo dzakasiyana-siyana, akaona the reality, the truth, kuti panyika munhu wese unozofa. Saka kana uchingoona mabhillions aya, haasi ekuti ndiye mubhengi mako kana ekubuda wakaisa patebhuru, ndeye kutora uchinopinda paground, house by house, village by village, nzira nenzira, uchiona panopinda nengoro, uchiti tenesai Rolls Royce timbotera kanzira kengoro toona kanosvika papi. Pauchakatera pamwe pacho uchatoona kuti panapa panofanira kutiswa bridge. Vanhu vanotozosumudzana ngoro, kubvisa mavhiri engoro, vachitatutsa yosumudzwa nemaoko yoneswa, kuti vanhu vachishaya road yekuti vakwanise kuti kana kwanzi parwara munhu, nyangwe zvikanzi ambulance yacho yatumwa, nyangwe zvikanzi kaskuta, nyangwe zvikanzi kangoro katumwa unotora murwere, kakwanise kuaccessa munhu nenguva, auyiswe kwacho kana vachiti vakavaka chipatara. Asi chatine kuziva kwedu hapana chipatara, nyangwe chacho munhu akanotorwa hapana kwacho kunorapa. Saka tiri kungwedza kuti kana vanhu vaine mabhillions aya vazvizive kuti unozofa, ende Mwari achanokubvunza nevadzimu vako kuti tanga takakuchuza tichiti uchaita mabasa ekwaMwari, asi iwe wakanoita ekwaSatani, nekuti mabhillions aya wakanoti iwewe ndeako wega. Asi ona vanhu vaibuda pa-great man, tarisa zvirema zvese zvinobuda, tarisa vanhu vanobuda kuuyo anonzi Standa, anonzi anouyo wokuyo mufana wokufoyo, anobudisa dzimwe nyaya dziri deep dzinoratidza reality yemunyika medu. Vanhu vanoenda ikoko vanenge vari in need. Handi mapanzisa, unoona kutenga imba kuSouth Africa, kuCamps Bay kwacho, kana uri Clifton kwacho kwakataura, but zvegozodini after? Then after what? Kowadi watora mari iyoyo wabatsiro ava vasina varikuda chikafu chokudya. Zimbabweans are not in need zvimaLambogini kana kuenda kuDubai. Vanhu ava varingoda chete kungogara pamba pari stable pane chikafu nekuendawo kutsanangura kwandaita. Hapana muZimbabwe neunge ari munyika make muri free, nokuti kana ukari wedu akaurayiwa nenyaya yeredhiyo, nokuti anga asiri munyika make. Uri kundinzwa here? Ndikukunzwa. Unoti kodai akanga ari achiridza dembo ari kumasvingo aizopfurwa here? Nekuti munhu akanga unonge uchizama kuti umbosununguko. Muno nyika dzinosangana nemunyika dzinoenda vanhu vanenge vaine stress. Po wabva kubasa uri kushanda, wabva kuita sei, akati urega nomboridza redhiyo ndimbozorodza pfungwa, akatozvifira izvozvo muno muSouth Africa, nokuti munhu unenge usiri munyika mako. Saka dai kunzi vanhu vese ava vari munyika mavo, zvinhu zviri right, dai pasina nyaya, dai tichingoti Zimbabwe nyika inonakidza. Hapana nyika inonakidza seZimbabwe, iri mumwoyo medu. Inyika inotambwa dhindindi, vanhu vachifara, ichidyiwa nzimbe, ichidyiwa ipwa, ichidyiwa manhanga, zvinhu zvinongofadza. So but zvakavhiringidzwa nevamwe vanhu nemwoyo wakaipa, nevamwe vanhu vane mwoyo wakashata. Handi wapanzwa muzukuru. Saka ngatidzidzisane maZimbabwe, ungave n'anga, ungave muprofita, ungave uri pai, edza kuti ubatane nevanhu venyika yako, musaparadzane, nekuti maZimbabwe ino divided zvokutovengana, nekuti hasi mhosva yekuti yawo nokuti baba vemumba kana vachitovenga vana vavo, vana vane right yekutovenganawo pachezvavo, nokuti baba chaiva kuvengai, president wedu ari kutovenga vana vanhu. Handi wapanzwa muzukuru. Saka uyezve toda kutaura kuri nyaya inogara ichiti maZimbabwe vaya vanowanawo, please, kune vazukuru vedu vaya vanowanawo, unogona ukava hausi munhu wezano, ukangozviitirawo kuchikoro, ukaenda kuUK kana kuenda kuAmerica uri dhokta uri kushanda, hongu vazukuru tinoziva kuti zvinonakidza kunzi watravel. Tiri kukuonai maZimbabwe ari kutravhera maholidays, yes, muchigara zvakanaka, muchidya zvakanaka, muchiexplore world, but madii mafunga kaviri kuti amuona nge muri kuti yes imari yako ndiwe wakaishanda, yes ndeye kumba kwenyu. Muzukuru rega tichingopisa mashoko maviri, network kwatiri kuno kumaPlaza zvaunoziva. Saka rega ndingopisa mashoko maviri matatu, ndichingopisa mashoko maviri matatu, then tochiita kuti tichikata vamwe vaone kuti kuwanda kumabasa. Ndinoziva kuti vanhu vanenge vari pamabasa, vamwe vatosiya mabasa kuti vauye kuzoteerera kuti Sekuru Tembo vari kuti kudii. Ndanichiedza kutaura kuti pamaZimbabwe aye, asinei nezvekuti uri munhu wezano, usinei nezvekuti ungoriwo munhu wakapamba baba vako vaive nemari, pamwe atete vako vakakutorawo vakakundisa kuUK,
wakazoshanda shandawo zvikakuitirawo, pamwe wakanorohwa nemurungu zvikanokunakirawo. Madii mamira kutambisa mari zvamuri kuita maZimbabwe? MuZimbabwe nyange ukabuda paTikTok uchiti une maLamborghini, hamusi kuziva here kuti hazvichameka sense. Iko zvino nyange ukabuda uchiti uri kuNew York, nyange ukabuda uchiti uri kuWashington DC, nyange ukabuda uchiti uri kuParis, as long uchinyora pazasi pacho kuti eZimbabwean, hauchaziva here kuti hazvichameka sense. Ko wadii watora mari iyoyo zvenyu maronga muchibatana nemamwe magrupu vanhukadzi? Madhokita tinokuonai vakadzi, but vazhinji vari kuzodyirwa mari nembavha nepasaka pekusava nemwoyo wakanaka. Ingova ine mwoyo wakanaka maZimbabwe. Unogona kubuda uri kuParis, unogona kubuda uri kuDubai, but zvigobudisa chii mangwana acho? Uchingotambisa imari kubva kuUK kuenda kuDubai nendege nekuzodzokera. Unenge wanofara 2 weeks nevana, ndezvako, imari yawo ukashanda. Kuwadii wangotora kankadzatu kacho waedza kuti muvhure something zvevana vari kushayika namapedzi, vasikana vakaita semi mabiyo enyu vanofamba kunana gokwe asina kana chikoro, asina kana shoes, asina kana uniform, asina kana mapedzi, mafomu 1 mafomu 2. Imi kandimi vakadzi vacho munodii kuita mwoyo wakanaka ungoti inini ndiri kuwana izvi zvokuda kunoshambisira kunzi inini ndiri kuDubai, inini ndiri ndichazofa, ndadii ndangotora mari ndaenda kana kugokwe ndanodoneta pachikoro kana kutera mumamisha zvamazuva ano unogona kutoenda iwe in person kana une mwoyo wakanaka. Tarisai zvinoitwa nemunhu anonzi BI Pakati. Wonguva ane maorganizers anozomubatsira, but that kind of heart yaBI Pakati ye inongodiwa. Hongu imari yako wakaishanda, une mvumo yekuenda kuPanama, une mvumo yekuenda kuevha kumaislands kwamunoenda kunzvimbo dzekure ikoko. Asi hamuoni here kuti maZimbabwe muri kutambisa mari, nekuti nyange ukaposta kuInstagram kwacho uchiti ameZimbabwe ndiri kuDubai, imaji yako haimeke sense, nekuti unenge wanyora kuti eZimbabwe, nekuti vanhu vaisa kutoziva worldwide kuti Zimbabwe kune vanhu vane nzara, vari kutorohwa kuSouth Africa, vamwe vacho vakatorara panze, vari kutorara panze nechando. Iwewe eZimbabwe uri toposta uri kuAmerica, uri kuNew York, uchiti my life is good, God blessed me. Hamene zvamunonyora, but I don't think God anenge akakubless. Muzvizive izvozvo zvamunoita kuti maZimbabwe hapana mavakirwo achaita nyika kana muine mwoyo weutsinye, wegreed, wemwoyo wakaipa. Unongoda kupfeka Gucci t-shirt ye20,000 rand, ko ukapfeka hako Nike ye2,000, wotora hako 20 wonodoneta tuvasikana turi paZhombe kana paMount Darwin turi kushayiwa mapedzi. Handiti unenge wabatsira mweya waMwari, newo mazuva ako anenge awedzerwa, nevadzimu vako vanenge vakukomborera. Handitiwo nzira yako after death ichangewo iri muropa rekwaMwari, iri munzira dzakachena dzekunzika waiita kamabasa akanaka panyika. Hatisi kuti usapfeke Gucci, but tingoedza ngokuonesa kuti hona prize ndeye 45,000 rand bhutsu yawakapfeka hanzvadzi yangu. Ko wakadii kutenga ye4,000 wakatora hako futi wakanoseva hama dzako dziri kushaya chokudya